Jindu Philip ndimi. Mapedza Mombe Frederick ndimi. Tichara muno tisimudze mazwi wese vari kutsera wanzwa sezvari kuita. Tangamire nyaya tiri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uyai kudai tikurukure nezvenhumbi dzamupereka Enisirida dzakasiyiwa pamusha wangu. Yanembo dzako chiti pane mairadari ndinodzokora zvakare musoro wenyaya. Nyaya ndeyekuti uyai kudai tikurukure nezvenhumbi dzamupereka Enisirida dzakasiyiwa pamusha wangu. Akutaura nezvoni Jindu Philip achitaura kuna Mapedza Mombe Frederick. Right, all of Jindu. Msuwa 8 August Enisirida akashaika. Ripi 2024. Waridzi wemunhu wanouya kwaMapedza Mombe wakauya wakachengeta hama yavo. Wakabva wasiya 2024. Munani? Muna August. WeKwaMapedza Mombe wanova hama dzaEnisirida wakasiya wasunga nhumbi dzaEnisirida wachibva wazoti wachanga wachizodzoka wakundodzigohwa. Isusu semusha takabvumirana kuti waifanira kuzodzoka 30 September asati apfuura nekuti Enisirida akanga atengesa musha wake kuna Philip Jindu. Saka WaMapedza Mombe wakati aiwa kundoronga nemhuri yavo vaone kudzoka wagohwe nhumbi. WaMapedza Mombe wakabva waendera zvachose. Havana kuzodzoka vandogohwa nhumbi dzemumwe wavo. Apa pamusha paEnisirida wakasiya wangosunga madhoo hapagare munhu. Nhumbi idzodzo dzakangosiyiwa dzangoiswa mumba pasina dhoo. Wakwere wakuenda pamba paya wanenge wachindotema mafurutsu wakutambisawo zvimagwengwenjere zviripa. Ndosaka maona ndichisvika kuzobatsirwa nedare. Ini saJindu ndakamirira hangu musha ndirichaya pese nemuvhireji wechitu. Asi ndakazvimira zvakare ndakuda kushandisa musha wangu ndi ndakatenga. Une agreement of sale here. Hongu ndinayo changamire. Tidato avo waneka. Hinayo agreement of sale. Titore. Yato mzita wako plot hiyo. Okay. Wakachangani. Nduda kuti ndimboti mzeo pichana. Ana baba Jindu. Kuti sura hapo. Wanenge wakamboendesana kukoti kumeja street. Tinotongwa nenyaya yestate yoyi. Saka payment iyo yapo.
Iwe une agreement of sale yacho yazoita kuti wanei kana kuti mapepa ndinawo ese akatengeserwa namai avo uchibva wazondotransfer kana zviripo zviri in order, hapana chimwe chinopfuura izvozvo. 2020 15 January 2018 yake ndeya 2018 yazoishuwa later 2020 same nzvimbo iyo akuda kuona ndari kumotende pakafamba sei eneserida munhu ainge aine ukopokopo aine utsotsi saka pakanitengesera munda akazoenda nerweseri kwakutotengesera futi mumwe munhu ndobva zazozviziva ndobva taenda kumatarezi mhosva kumatarezi mhosva ndobva taitotsanangura nyaya ndobva yanzi aiwa wakwanisi kudaro dari ndobva ratonga nenzira iyi roni nyaya yacho ndeiyi zvake zviri munoto judgment yakanzi defended Changamire. Tachikumbira nyaya iwe mumboiise kuti chinoperuze mapepa yayo kuti aunyazotedzera sei izove panapa tanyasonzwa kuti iwe nekufamba sei tironde mapepa regozi yakamboenda magistrate court takuona kuti semunyaya yayo iye zvakabude chii yakabude judgment iripo ka judgment iripo iri clear judgment iri clear tauda kuti pane judgment iyo yakaiswa nekuti akanga achireva ini muri ndinoda kuti kuexplainera mamiriro esirita ihandazi kuda nekupenwa esirita anga akarovo kunonzi kwaanzani kwamakenzi Changamire. Judgment iri kutaura zvanomeni chinhu iwe samoni iri kutaura zvafiri Munhu kutaura nezvafiri panapa kutaura zvanomeni chinhu Someone brought on the Philip. Ngapa pana Philip chinhu panapa judgment kutaura zvanomeni chinhu nomeni pakadi nomeni mwana wangu nguva yatakaenda kujudgment nomeni anga ari kuchikoro saka ndii ndakanga ndirumbira ndii ndakatenga munda asi munda wakaiswa muzita remwana wako ndosaka mukona permit yakaiwa kunzi nomeni china mukarenga mapepa eeviction akatonyorwa kunzi munda waiswa kuna Philip Jiri akamirira mwana wake nomeni mapepa aenda kupaya Changamire, in terms of law, hakuna mwana anonzi ari mudiki anogona kuwana permit
anozotadza kumira pamberi matarenzi moso hakuna. Because kana akwanisa kutowaniswa permit in terms of law, munhu iye atonikwa amashuwadi uyezvo zvakare akugona kumira pamberi matarenzi moso. Urikura kuti munhu haakwanisi here kumiririra mwana wake padare panonyorwa abipo panoitwa application. Isu tatonga nyaya yababa auya achimirira baba wake vari kurwara rakabva kutonga tikatondera masure baba wanyatsotaura kuti inini ndini ndauya ndakamirira mhuri yekwachimbo, ndakamirira futi savillage chairman wazvitaura, saka ngatisapakangana. Takatarisa judgment Esrida Mfereke akaraswa nenyaya ndozvandikutaura nyaya ikatonga iri kudivi pachimbo. Isu totarisa zviro zviri saka iyi ngeyekurambidza kuti Esrida asambosvika panzvimbo iyoyo. ndozvairi kutaura unza pape right. Iyo zvatiri kuda kuwekaka inzwa wemuchinda nhau iripo ndeyekuti munda tichitedza judgment iri kutaura kuti handa dzenyu haitotenderwi kusvikapo yakaruza nyaya iyi yemunda uyu. Iyoyo bambo hatisi kupokana nezvake uyu munda wakatengeserana pachezvawo. Isusu hatipiti nyaya dzese idzo kana dzepachitedu pacho hatisi kupokana. Ngatichiendei manje pane chi ini ndada kuestablisha kuti right ndichida kunzwisa nyaya isusu handisatauya kwamuri ndandichida kuestablisha kuti nzvimbo ndeyani, which we have agreed kuti munoti nzvimbo ndeyake right. Taakuchida chikonzero chamuri kuda kutora mbatya dzake kuti dziende kundogoyewa dzibve pamusha uyu chii changamiri. Nyaya yakaitika panyaya yemurume dzindu nehanzva dzedu. Hanzva dzedu yanga yakarohwa nemusha wayo, saka isusu tiri wana tezvaro ana mapedza nomo zvokutengeserana kwavo hapana ngazvizivi. Yakazofa iri padhigo payo pastendi paanga ari right. Musi afa ndo musi watakasvika isu tiri wana tezvaro. Mumwe Esiridha mwana wake mukomana atova munhu aruma 1965 aitonzi ari kujeri. Saka mbatya dzerudzi dzigowe nevanhu vakamapedza mombe. Mune mbatya kuti dzakawanda dzemurumba wacho Esiridha dzevana vake zvese zviri imomo. Saka ndo chikonzero chatakaita kuti kana zvakaita saizvozvo izvo hatingagowi mbatya kamukoasha isusu tiri wana tezvara tongosvika tongonogowa mbatya. Mwana wacho akanzi anga ari kurimani kunokwarisa. Saka takati isusu hatifanirwe kunge tichiita izvozvo. Mwana wacho asipo muridzi wemba wanokwakwanzana nevavo isusu hatisi yanga iri miriyoni aisandoitora ainetsi iwewe youare granted. Zvinhu izvozvo zvinoendeswa kucharity, zvoendesa kucharity. Hama dzacho dzaramba chi zvinhu izvozvo mushandi wako, pane proof yekuti chi mushandi wako. Saka haungagarambi uri chi uchiremedzwa nekuti hama dzacho wadziunza kuti uyambere mbatya dzehama yenyu dzaramba handiti. Saka the only option iripo ndeyekuti urime unotoendesa dare rinokupa kuti uendese kucharity. Hatingaze wamanikidzi kuti torai mbatya dzavo singadi kuti kutora. Saka unongoendesa kucharity kana zvakanaka oro kana zvakaita wakungotodisposa wotongoona kuti wodispose kuti ugare
pamusha ipapo. kana chipemiti chitakusiyira ndaikumbira kuti iwo vatore nhumbi dzemwana wavo vaendese kuchai nekuti zvakaitika Eneserita paakadzingwa nemutemo through eviction akaita nharo akauya akawaka zvekicheni inouya wakazoisa nhumbi dzemwana wavo. Zvatuti iwewe une kodzero yekuenda kubhadhara wechi messenger of court kuti auye atore zvinhu izvozvo. Oro unotobhadhara pano padare toenda tondodii zototorwa zvobva pamba pako through eviction. mambo tidangoedzera zvavari kutaura isusu Esirida akati vanhu vamapedza mombe hapana anogwa nhumbi dzangu Iye taakutaura zvinoita Matare. Matare wotosenza Matare woenda aidza kwamessenger of court kuti auye atore zvinhu izvozvo womubhadhara wondoita. Oro ouya kuna messenger of court wedare tokupa bhiri zacho rekuti vakomana vandoite basa iroro wondoita. Nekuti musha according to law ndewako. And wadaidza kuti vamutore ivo ari kutaura kuti takanzi musatore chii. ndaikumbirawo kuti dare ribva randitauriro mari dzacho mabhiri kuti ora ndozoweka mutesi ndapedza dare mabhiri kuti ndekupi ende sobva kuti dare hade tinozviita dare harina zvinoera. ini ndinotenda nekuswabudza kwamaita changazi zvichidawo kutsimudzira kune muchinda uyu gamatofunga zvakanaka shandisai dare iro rikatonga nyaya iyi kuitira kuti mangwana iyi mhuri ingada kukupidigukirai ichibvunza kuti makaisepi zviro zvangu kudare kuno kunenge kune umbo hwekuti zvakabviswa sei. Wakaramba kuti hatitori zvinhu saka munhu haangarege kusenzesa property yake ndosaka Matare aripo anosenzeswa kuita paro pakadaro eviction inoitwa eviction vanhu vari kupudzirwa dzimba kumararo vanoenda kupi achirambira kuti handiyeke but vanouya vachipudzirwa ndo mutemo. Okay tapedza